Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti senguva yose mangava muchifamba nesu pazvidzidzo zvatanga tichiita, zvidzidzo zvatinogara tichiita, tichikutumirai muchifamba nesu. Ndoda kuti zvekare makorokoto tamuna mwedzi wa10 tatova pakati pegore, gore riri kufamba. Ndinovinga zvinhu zvamakarongera gore rino iri muri kufamba nazvo, uye ndinovimba kuti zviri kubudirira. Haleluya. Tichiri mumwedzi wapfuura wachivabvu watabuda uyo, tanga takaziviswa kuti wanga uri mwedzi wokujekerwa, uye sezvatinogara tichikutaurirai, shoko ratinenge tapiwa Mweya Mutsvene pamusoro pomwedzi haringogumiri, hariendi nomwedzi iwoyo asi kuti tinoramba tinaro, tichifamba naro, tinogara tichizvitaura izvozvo, tinogara tichizvisimbisa, tinogara tichizvirovedzera. Saka ndinofunga kuti zvinhu zvamava kunzwisisa zvakanyanya. Ngauri mwedzi wokujekerwa. Mufudzi Kristu akatidzidzisa pamusoro pezvatinofanira kuita kuti tigonyatsojekerwa. Ndo zvinhu zvatanga tichitarisa mumasvondo apfuura ese. Takatarisa pakukosha kwekudzidza shoko raMwari, kuti unofanira kuva mudzidzi weshoko raMwari, unofanira kudzidza shoko raMwari. Zvijaidze kudaro takati mudzidzi anovhunza mibvunzo, kwete mibvunzo yokutsvaka kukakanharo, asi mibvunzo yokutsvaka kunzwisisa, yokutsvaka kujekerwa. Takasimbisa izvozvo, tikataura zvekare tikati chimwe chatinofanira kuita kufungisisa nokudzeya shoko raMwari, kugara shoko raMwari riri mupfungwa dzedu, kugara shoko raMwari pfungwa dzedu dziri pashoko raMwari. Zvinhu zvatinofanira kuita izvozvo, zvinhu zvatinofanira kugara tichiita. Haleluya. Usangogara wakatakura nhamo musoro mako, usangogara wakatakura matambudziko musoro mako, usangogara wakatakura ruvengo musoro mako. Dzidza kufamba wakatakura shoko raMwari musoro mako. Icho chinhu chakakosha, chinhu chaunotorongera kuita. Ukasaronga kuchiita, unongozofamba musoro wako wakazara nhamo, uchingodemba, uchingochema, uchingonetseka nokushushikana, uchitopera muviri nokuda kwaizvozvo. Zvidzidzise kubvisa pfungwa dzako pane zvimwe zvinhu zvose zvisingakuvaki, uchiisa pfungwa dzako pane zvinokuvaka. Shoko raMwari ndiro rinokuvaka. Haleluya. Saka ndozvatinofanira kuita izvozvo. Takatarisa musvondo rapera, takatarisa pakunamata nokurumbidza Mwari. Ndo zvimwe zvaunofanira kunge uchiita izvozvo. Paunenge uchiita izvozvo, shoko raMwari rinojeka mukati muupenyu hwako. Takataura kuti kunamata hazvingorevi kungokumbira. Kunamata kutandara naMwari, uchisimbisa ukama hwenyu, muchitsvaka kuziyana. Haleluya. Wakazivana sei nababa vako? Wakazivana sei namai vako? Wakazivana sei kunyange neshamwari yako? Kwakanga kusiri kungosangana muchingokumbirana zvinhu, asi maiwana nguva dzokungotandara, muchingotandara, muchingosangana musina chamai atsoronga kuti tosanganira nechii, ngosangana muchingoita nyaya. Ndangouya uzokuona kungoita nyaya.
ndangoti ndimbogara newe tichingoita nyaya. Uchitaura kudaro panobuda zvakawanda, panobuda kunzwisisana kwakakura. Mukunzwisisana ikoko ukama hunosimba. Ndozvaunoita una Mwari. Mwari ndibaba vako. Unofanira kutsvaka kunzwisisana navo, unofanira kutsvaka kuvanzwisisa. Haungoendi kwavari kunotsvaka kunokumbira. Mwari haasi hachisi chinhu chaunongoenda uchingonojuruja zvaunoda. Zvatinoita pamari zviya, zvokuenda pamadziro tonosvika tojuruja mari toenda. Hatina mumwe ukama nemidziyo iyoyo. Tinongoziva kuti ndinoendako kana ndichida unotora mari yangu. Handiendiko pokunogara ndichitaura nacho. Handina ukama ihwohwo nacho. Ukama hwangu ndongoti kana ndoda mari ndoenda ndonobayirira zvandobayirira, ndobaya chosvipa mari ndoenda. Kana ndongotarira kuti ndane mari ndoenda. Mwari havasi mudziyo wakaita saiwo. Havasi mudziyo unongosvipa mari. Kana unongosvipa zvaunotsvaka nezvaunoda muupenyu. Mwari munhu. Vanodawo ukama newe. Vanodawo kuwadzana newe. Vanodawo kutandara newe. Saka unoenda kwavari uchingovadetemba, uchingotaura zvakanaka pamusoro pavo. Paunenge uchita izvozvo vanenge vachitaura newe. Haleluya. Vachikujekesera zvavanoda, vachikujekesera zvavanofarira. Chinhu chechina chatakataurirwa chatinofanira kunge tichiita kuti tigojekerwa kwai kunyengetera. Ndoda kuverenga vaEfeso 3:19. Kwanzi mugare muchinamata, muchikumbirira vanhu, muchinamata mhando dzose dzeminamato, muchinamata mumweya, muchirindira, muine mwoyo murefu, muchinyengeterera vatsvene vose. Haleluya. Saka ndima iyi inotidzidzisa nokutikurudzira kunamata mhando dzese dzeminamato. Chitaura kuti tinofanira kunyengeterera vatsvene vose. Haleluya. Unoona mufudzi Kristu vane chirongwa chavanacho chavanoshandisa kuti tungamirira pakunyengetera napakunamata. Tinonamata zvikuru sei muvhuro 3, 5. Asi mugore rapera negore rineri tanga tichitongonamata zuva rimwe nerimwe. Asi ivo vanotumira mashoko anotitungamirira paminamato iyoyo. Vanotumira mashoko iwayo muvhuro 3 ne5. Ndotoshandisa tichinamata, tichinyengetera. Pamashoko avanotumira iwayo okutitungamirira kunyengetera, vanonyanya kusimbisa kunyengeterera vanhu. Saka rimwe zuva unonzwa zvichinzi ngatinyengeterere vashumiri vevhangeri. Vashumiri veshoko raMwari, vashumiri voruponeso. Rimwe zuva tinonzi ngatinyengeterere vatsvene. Dzimwe nguva tonzi ngatinyengeterere vatungamiriri vedzinyika. Ngatinyengeterere vanorwara, madzimai akazvitakura, vana vachiri kuenda kuchikoro, nevatsvene vari kutambudzwa kwavanenge vari ikoko. Saka tinonyengeterera zvinhu zvakawanda. SomuKristu, dzidza kunyengeterera vamwe. Dzidza kunyengeterera vamwe. Vangava vatsvene, vangava vanhu vasati vaponeswa. Dzidza kunyengeterera vanhu. Takataura tikati usangofunga zvongonyengeterera zvako wega. Ukararama upenyu uhwohwo kunyengeterera vamwe, uchirumbidza Mwari, uchinamata Mwari, unozowana kuti hauzombonyanyi kuswera uchizvinetsa uchida kuti ndorambonyengetera nokuti ndaita dambudziko rakati, nokuti matambudziko iwaya anotobvira kure. Nokuti kwanzi paunenge uchishumira vamwe unenge uchishumirwawo. Haleluya. Pamusoro pazvo Bhaibheri rinotitaurira pachena richiti zvinhu zvese ndezvedu. Isu hapana chatisina. Tiri vana vaMwari, tiri vana vomumba. Pfuma yose iri mumba ndeyedu. Ndo zvatinoona pamufananidzo wakapiwa naJesu wemwanakomana wakarasika. Bhaibheri rinotaura kuti baba vanga vana vanakomana vaviri.
munomwaya nepfuma yake pamusha ipapo. Asi mudoko wacho wakati regai ndoda kumboenda ndinozvidyira ndega ndiri kwakafura mhepo, ndingakanganiswa namadhara, kunyatsosasana nokunakirwa noupenyu hwangu. Zvikanzi chindiraurirai pfuma yangu ndiende, ndokuraurirwa pfuma yake ndokuenda. Ndokunosvikawo norarama upenyu hwainyangadza. Pfuma iya ndokupera, nhamo ndokuuya. Ndokuzomuka paya kuti aiwa ndaakufa nenzara ndiri kuno. Kumba kwababa vangu vanodya vachiguta vachisiya vachitorasa zvimwe nyange varanda. Hapana unoshayiwa chokudya. Adzokera kwai baba vakamugamuchira vakati aurayirwe chimombe chakakora. Mukoma paakasvika achiona pano mutambo wakanetseka, akatsvaka kuda kuziva kuti chii. Kaudzwa kunzi munun'una uya wakanga arasika wadzoka. Asi wakagumbuka akati, uyu mwana uyu benzi wauya matomuitira mabiko akadai, mamurayira chimombe chandakatotarisirawo. Inini ndinogara pano ndakatendeka, sei musina kana kumbondiurayira kana chinhu? Baba vakatsanangura zvikanzi, iwe handinogara pano, zvinhu zvose zviri pano handiti ndezvako. Wakasungunuka kuita zvose zvaunoda nazvo. Ndozvatiri isu, tiri vana vomumba. Haleluya. Tiri vana vomumba, zvose zviri mumba ndezvenyu. Takasungunuka kuita zvose zvatinoda nezvinhu izvozvo. Saka hatiswedi tichikumbira kuti deno mandipa chakati. Chatinoda chacho tinotora. Saka vamwe ndo vatotonyengeterera, vamwe ndo vatinotokumbirira. Nhai Mwari deno mamuponesawo, nhai Mwari deno mavhurawo meso ake, nhai Mwari deno mamuitira chakati nechakati. Ndo upenyu hwedu savaKristu. Ndo zvaunofanira kuita, ndo zvaunofanira kuzvijaidza kuita izvozvo. Dzidza kurarama upenyu ugoona upenyu hwako hwechikristu huchifambira mberi, chisimukira pamusoro pazvo uchijekerwa neshoko raMwari. Haleluya. Ngai timbonyengetera tichitenda Mwari pamusoro pomwedzi uyu, pamusoro peshoko irori. Ngatinamatei. Baba, tinokutenda nezita raJesu Kristu. Nopa mbiri kwamuri, nopa kudzo kwamuri, muri Mwari vakanaka, vatsvene, vanoshamisa, Mwari vanogona. Tinokutendai nokuda kwokutipa zvinhu zvose. Tikutendai nokumukana wokugona kunyengeterera vamwe. Muzita raJesu Kristu tinoshandura nyika dzedu, tinoshandura vanhu, tinoshandura hama dzedu neminyengetero yedu muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Nhasi ndo svondo yekutanga yemwedzi wa10. Senguva yose tinodya chidyo musi uyu. Ndinoimba kuti mauya makagadzirira chidyo. Zvekare ndo svondo yedu yatinopa mupiro wesungano. Moshandisa zvatinotaurirai, moshandisa izvozvo kuti mupe mipiro yenyu, moitumira sekurayirai kwatichaita, mopa mipiro iyoyo. Asi toda kuti tibve tapinda pachidyo, tichiverenga senguva yose tsamba yekutanga kuvaKorinde chisauko 11 ndima 23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Da kuti titore chingwa ichocho, tonamata, tochiropafadza, tochidya pamwe chete, tochimedura tigochidya pamwe chete. Baba, tinokutendai. She Jesu, tinokutendai nokuda kwomuviri wenyu wakamedurirwa isu, kuti tiwane upenyu usingaperi, tiwane utano hwakanaka. Tinoropafadza chingwa ichiko zvino patinochimedura tichidya pamwe chete. Tinyengeterera mumwe nomumwe wandinonamata naye, kana anga ane urwere hunobva muviri make nezita raJesu Kristu. Uye tinopupura tichidya chingwa ichochi kuti tiri nhengo dzomuviri waJesu Kristu.
rimwe ramapfupa avo. Hatichagoni kuti tirware, hatichagoni kuti tikurirwe, hatichagoni kuti tikundikane, muzita raJesu Kristu. Amen. Umedura chingwa ichocho tochidya pamwe chete. Haleluya. Ndima 25 kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi. Vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaShe kusvikira vachidzoka. Ngatitorei mukombe uyu touropafadza, tounwa pamwe chete. Baba, tinokutendai She Jesu, tinokutendai nokurumbidzai. Tinokutendai nokuda kudeura ropa renyu rinova ndiro rakatitangira sungano itsva, sungano yakaita kuti tigone kuzvarwa patsva, tive zvisikwa zvitsva. Tava zvisikwa zvitsva zvino, tava vanhu veimwewo mhando, tava verudzi rwenyu, tava verudzi rwaMwari, tava veropa renyu. Vanhu veropa renyu havarwari, vanhu veropa renyu havakurirwi, vanhu veropa renyu havakundikani. Ndo zvatava iko zvino. Tinopupura izvozvo kuti chinwa mukombe uyu. Nyongeterera mumwe nomumwe ari kunwa mukombe uyu pamwe chete neni. Titaura kuti unokunda chose muupenyu hwake, muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatitorei tinwe mukombe uyu. Haleluya. Toda kuti tingosimudza maoko edu tingotenda Mwari nokuda kwechidyo chatawana. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Tinokutendai nokuda kwechidyo ichi. Tinokutendai nokuti tava nhengo dzemuviri wenyu. Toda kutendai nokuti tava veropa renyu Kristu. Tinokurumbidzai chinhu chikuru ichocho. Hatichisiri vanhu vakafanana na vanhu venyika ino, tasiyana navo zvachose. Zvagona kuitika kwatiri, zvinoitika kunyika hazvichagoni kuitika kwatiri. Muzita ramambo Jesu Kristu ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Chinyengeterera mumwe nomumwe wandamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Mwedzi uno wa10, mwedzi wakamunakira. Nezita raJesu Kristu kune vamwe vavo vanga vakarongerwa tsaona nowakaipa, hadzichaitiki tsaona idzodzo, tadzimisa iko zvino. Muzita raJesu Kristu vachafamba mumigwagwa vachiita nzendo dzavo vakachengetedzeka, vakadzivirirwa muzita ramambo Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Morangarira zvekare kuti kutanga mangwana muvhuro 7:10 mufudzi Kristu vari kudzoka zvekare nechirongwa Your Love World Special 8 dzamanheru, zuva rimwe nerimwe, muvhuro 2, 3, 4, 5 vanenge vanesu saizvozvo. Saka batanai pamwe chete nesu, mubate mufudzi Kristu. Tichange tichikutaurirai kuti munovabata sei, uye tichange tichikubatsirai zvekare kuti mugone kupota muchiwana mashoko avanenge vari kudzidzisa iwayo. Haleluya. Zvakanaka, Mwari wakuropafadzei. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Mwari wakuropafadzei. Amen.
Mwari vakakuchenura. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 5:1 inoti, saka ruvimbo ndirwo runotichenura, ndiro runoita kuti titorwe sevanhu vasina mhosva yavakapara, kureva kuti Ishe Jesu muponesi ndivo vakatiyananisa naMwari. Jesu vakaurawa, vakauravirwa zvivi zvako, asi izvi hazvisi izvo zvoga zvakaitika. Vakazomuka kuvakafa, kumuka kwavo uko ndiko kwakaita kuti uchenurwe. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri, tinozviverenga muna vaRoma 4:25. Kuchenurwa kuita sei? Kushambadzwa semunhu asina mhosva yaakapara, kushambadzwa semunhu akarurama, kushambadzwa semunhu asingagoni kutadza, kureva kuti Mwari havakuvoni semunhu ane mhosva. Uku ndiko kuchenura kunoitwa naMwari. Vanokuchenura kubva pamhosva dzekare, vokuchenura pamhosva dzanhasi, vagokuchenurazve pamhosva dzauchapara mangwana. Vanhu havagoni kunzwisisa kuchenura kwakadai, asi ndizvo zvakaita mutemo waMwari. Mitemo yevanhu haina kudai, inongokuchenura pamhosva dzawakapara kare, haingakuchenuri pamhosva dzausati wapara. Mwari havadero, vanokuchenura pamhosva dzose, saka unenge wava kungofamba semunhu asina mhosva yaangapara. Verenga ndima yatavhura nayo zvekare, yati, saka ruvimbo ndirwo runotichenura. Ruvimbo chii? VaHebheru 11:1 inotitsanangurira, inoti, zvino ruvimbo rubatiso rwezvinhu zviya zvatinenge tiri kutarisira, neumbowo hwezvinhu zviya zvisingaonekwi nemeso enyama. Ruvimbo runoshandiswa pazvinhu zviri mberi, harushandiswi pazvinhu zvakapfuura kana zvawakatowana, kureva kuti iwe wakashambadzwa semunhu asina mhosva yaangapara. Mwari ndivo vakakushambadza kudai. Ndizvo zviri kutaura ndima iyi. Jesu ndivo vakaita kuti izvi zvigoneke. Izvi zvinokubatsira kunzwisisa vaKorose 1:21-22 inoti, kunyangwe nemivo makanga makagurwa kubva kwavari, muchiita mabasa akashata, mabasa aya achiita kuti muzvione sevavengi vaMwari, asi makadzoswavo kuti muyanane naMwari. Rufu rwavo ndirwo rwakakusanganisai pamwe navo mumuviri wavo wenyama, kuti mugomiswa pamberi paMwari muri vatsvene, vanoyera, vasina mhosva yavangapomerwa. Mwari vanokuona semunhu anoyera, asina mhosva yaangapomerwa. Munhu anganzwisisa izvi haangazodi kurarama muzvivi. Iwe uri mutsvene, unoyera chose, wakarurama chose, wakachena chose. Mwari ndivo vakakuita izvi. Chinotova chipo chavakakupa. Vakatoona zvakarurama kukuchenura, vachikuchenura kudai nokuti wakagamuchira Jesu. Ndizvo zvatinoona muna vaRoma 3:26. Ndima iyi inoti, kuti kururama kwavo kuratidzwe panguva ino, kuti ivo vave vakarurama nemururamisi wavanenge vagamuchira Jesu. Namata uchiti, Baba vandinoda, makandichenura, mukabvisa mhosva dzangu dzose. Ichi chiropafadzo chikuru. Ndinorarama semunhu akaruramiswa. Saka ndinotonga zvivi, ndinotonga Satani, ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Kururama kwenyu kunoonekwa paupenyu hwangu. Ndinogara ndichingokunda, ndichikushumirai nemufaro, ndisina chandinotya, ndisinganzwi semunhu ane mhosva yaakapara. Muzita raJesu, ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi, vaRoma 5:20-21, vaRoma 5:17, mabasa avapostori 13:38-39. Ngatinamate tichitenda, nokuti shoko raMwari ratiri kupupura riri kuitika muupenyu hwedu, riri kubereka zvibereko mumabasa edu, mumabhizimusi, muzvikoro, mudzimhuri dzedu, nepese patinenge tiri. Ngatinamate tichitenda Mwari. Mandere vakashetere bakazata, reteteri bakashentariba, mandere bakazata, reteteri bakashentariba, mandere bakazata, riteteri mandere bakazata, ritori bakashentariba gaha, mandeteriba mandere bakazata, reteteri bakashentariba, mandere bakazata. Tinokutenda ine shoko ratiri kupupura, patinoona mata pese tinoziva nzeve dzenyu dzakarerekera kwatiri. Tinokutenda ino kuti munotinzwa nguva dzose, muzita raJesu.
toda kuti tirambe tichienderera mberi nokunamata. Panguva ino toda kunamata tichipupura shoko raMwari pamusoro penyika dzatinogara, nyika dzese dzapasi rose, kuti shoko raMwari riri kutekeshera pese, uyezve ndiro chete rinorarama matungamiriri vedu, muufumi hwenyika, rugare pese patinenge tiri. Shoko raMwari ndiro riri kurarama. Mandere vakashetere bakazata, ritete ribakashenta ribakahaya, mandere bakaha, ritete ribakashenta ribakazata, mandere bakaha, retete riba, mandere bakazata, ritete ribakazata. Tinokutendai nenyika dzatiri, pese patinogara Mwari munorarama. Tinokutendai nerugare runorarama mukati menyika dzedu. Tinokutendai neufumi kuti patinoshanda nemaoko edu, tinotenda nokuti makatiropafadza kare. Basa redu rinoropafadzwa, basa mumabhizimusi edu, muzvikoro vana vedu vanoropafadzwa. Tinokutendai nerugare, rugare runotekeshera munzvimbo dzese dzatiri. Tinokutendai nokuti munorarama muzita raJesu. Amen. Toda kuti tinamate tichitenda Mwari. Mwari tinokutendai, tinokukudzai nokuti muri mutsvene. Mandere vakashetere bakazata, ritete ribaka shanta riba, mantere bakaha, ritete ribaka shenta riba, mandere bakazata. Tinokutendai nokuti matinzwa patinonamata, nzeve dzenyu dzakarerekera kwatiri. Tinokukudzai nokuti muri mutsvene muzita raJesu. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.
Rhapsody.